Makadini. So today ndine nyaya yakasiyana nemazuva ese. I don't know if you believe nyaya dzezvipoko kana kuti nyaya dzemagoritoto o nyaya dzevaroi, you know. So inini kubocha vanozivawo zvemubocha, those who understand bocha kana kuti vakakura bocha can testify zvanotaura kuti tine nzvimbo dzinotozi idzi nzvimbo idzi hadzifambwi manheru. That means kuti 6 p.m. zvinhu zvinova zvakutotanga kufamba. Chero kana munhu akashayika kana kuti munhu akafa, kune vanhu vachikufamba in their body form, kana kuti achitora sezvaingoita ari mupenyu, anonga achingofamba area iyoyo kana area yakafira kana kuti pamba pake. You understand? Tine mabana anozi mabana aya ibani refu, isu tinonzi bani refu, totoziva kuti bani refu nderevaroi. There was a certain time yekutoti pakatomboya pastor vachiti tikunamatira bani refu kuti varoi vamboskata, you know how it is. Saka titoni muti unozi apa pamutapa pamukarati muti panototandarwa nevaroi ndo pa area yavo vanhu vanoita meeting and stuff. Saka you need to avoid these places kana uchifamba manheru. Saka inini last time ndakaenda kumusha, then kunewo nzvimbo dzekuti hauzozivi kuti pane zviripo, saka unogona kuzongodhumana nazvo anytime any day. Saka pandakaenda kumusha ndaifanira kuenda kunoona mbuya vangu vari kumakura. So semunhu anonga abva kutown, the following day ndio randakabva ndamuka, ndakashaya hope kuma around 3 am. Ndashaya hope kuma around 3 am. Kubva ndati mama ndashaya chi hope, I think rega nditangodini kufamba ndiende izvezvizvi. Mama wakati hauna kukurumidza here, apa mwedzi wangu wakusvibirwa. Kana chiti mwedzi wakusvibirwa, that means kuti mwedzi wakukurumidza kunyura, like kuti dzinosara dzosvika ma3 patowira patonezi kumhindo rakati mi chaiko. Zvadaro paya inini ndakabva no rega ndifane kufamba ndine torch, saka ndinogona I can maneuver ndoona kuti ndofamba sei. Ndapedza paya ndabva ndatorongedzera tushuka twangu tuchinyise munhu uri kuendawo kunoona kune vanhu. Ndabuda paya. Saka pandakabuda ndakabuda kuma around to 4. Ndafamba ndikabva ndogara kwamuchinoto, saka kwamuchinoto ndotobira tinya. Saka patopfuura napo pane makuwa handina kumbopa because hapatyisi, hamakuwa yasingatyisi. Ndabva ndapfuura, then takuenda pasaurombe pamashops pane panonzi paslota panombosanganirwa nezvinhu. Ndikabva ndapendera ndikashandisa imwe road ndikabuda pasaurombe. So ndichibuda kubva pamashops pasaurombe tichipfuura pamba pashezhawari pane chisango chiripo. So ndichibuda ipapo inini tochi yangu yanga iri on, right? Ndakatocha road kudai, so ndakatoona munhu zviya zvekuti watoona munhu achibva kubuda kwangu kubva tochinja road abva pinda musango. Handina kumira, ndakanyatsa kumeka shoti panapa handisi kuti ndidzoke ndiri pakati pesango, kuti ndiende futi mberi ndiri pakati pesango. Bvudzi rangu rikabva rakataka kuti zviya zvekuti bvudzi rakasimuka, and my whole body I could feel kuti panapa pakashatisa. So ndakafamba, right? So usually vanhu vanoti kana uchifamba manheru kana ukasangana nezvinhu zvakada, so kana uchishuta fodya unofanira kushuta fodya because hazvifariri smoke yefodya, they will just quickly go away. Kuti ndipfuure that place, ndakafunga kuti kumashure kwangu ko chikasara chichinditeera. Ndakatocha kudaro, so suddenly tochi yangu yakabva yadzima, just like that. Apa ndiri ndega nekaplastic bag ndiri pakati pesango, imwi ndakashaya kuti ndodiko. Ndikadai ndandine forya, ndachiputa forya here, ndodiko. Nguva yandiri kudaro, so ndakatozwa on the other side kuchisango ikokoko kutozwa chikwe kuti kuti twa. I was like wow. So the thing zvinoitika ndezvekuti ukadaidzwa, chero even ukaridzirwa mheterwa kana kuti ukadaira, varoi vanokutora voice, unonga usina voice. And also if you greet zvinhu zvemanheru unopera voice. If you scream kana ukavhunduka unotora voice. I was like, you know what, inini I'm not going to scream, I'm not going to shout, I'm not going to do anything. Inini ndiri kukufesai one on one, we are going to do each other muno. But deep down ndainyasa kuziva kuti panapa ma1. You understand? Ndakangofamba because isusu titoni maarea ekutoti unotofila kuti ava zvinonga varoi vakudzoka.
because vanhu kudhute kuti apapo pano musafamba manheru pakadai. So even kune masoja also akafa munguva dzehondo. Titone nguva yekutoti patozi apa pane masoja akati they are harmless, havana zvavanombokuita, they are there but they are harmless. Pane musoja akambofirapo anofamba anytime unogona kusangana naye, but as long as ukangopfura you mind your business. Chimwe chinhu chinoitika ndechekuti unogona kuti uri munyowani, handiti unogona kutoona munhu achifamba kumberi wotofila comfortable kuti at least akawanda. Unogona kufambisa uchiti arega ndinomubata kuti ndimubate kuti tifambe tese, haumbati. Unofila comfortable kuti pane munhu pamberi o kune munhu kumashure atofamba munhu mashure woti at least ndine umwe munhu ari kumashure. Iwe paunozosvika pauri kuenda hauzomuoni kuti munhu aenda nekupi atira nekupi, but munhu iyeye ukazobvunza kuti ndani munhu andaona anga akapfeka so if you describe to us totokuza kuti munhu iyeye akatofa. So I was like ininika till death do us part. Ndakafamba bvudzi rangu rakasimuka, I was sweating. Kwauchitsvaga kaplaylist tochi yanga yadzima ndikati ndokubatsa futi. Kwauchibatsa kwauchitanga uridze tuma songs ndichifamba paya ndichiti kana vakazwa sound ngavachisuduruka ndonodini kufamba tese tudofamba usiku andapota suduruka ndonofamba. Anoye chemusi wo andichikanganuba. Watch out for part 2.